More Boys Munetsi has released an official statement musure mekunge tanzwa kuti hesi yeGreat Hope yakaita accident ichibva kuZimbabwe kuburial. Pane vanhu vatatu vari kunzi vashaika ukuwo. Vanoziva zvemabhazi vari kuti DNC was not roadworthy, vakakanganisa kuisa mavhiri aifanira kuva ari kutrailer ndiwo akaiswa kumberi. Vari kutaura zvakare kuti bhazi raimhanya uye ranga raka overloadwa. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Inyaya dzinosirisa dzatiri surrounded nadzo, but kune vaya vasati vajoina mafuneral policies ndonguva yacho iyi zvakuramba zvongoitika. Togara takangosangana pano kunge tateariva. Aiwa guys, zvakaoma. Regai tinzwe kuti press statement yacho iri kuti kudii. Yareleaswa 14 October 2025. Great Hope Funeral Services regrets to inform the public of an unfortunate incident involving one of our hearses yesterday, Muswa 13, ichibva kuZimbabwe to Cape Town. 3 lives dzakabva dzangora sikira pa accident iyi. Magada Noreen Magwaro, Georgina Kuimba vakatonzi vafira ipapo. Uko Marvelous Martha Magwaro succumbed to her injuries after being transported to Georgia Provincial Hospital. We kindly urge members of the public to respect the privacy of the bereaved families and refrain from spreading unverified information on social media platforms as an investigation into the incident remains underway. We extend our deepest condolences to the family of the bereaved and those affected by this sad incident. We are in close contact with them, offering full support during this difficult time. This is the first incident of this kind in our history, and we are working tirelessly, though shaken, to manage this difficult situation with the utmost care and professionalism. We want the community to know that we are here to support them, and we ask that you remember the good works we have done in the past. Furthermore, Great Hope Funeral Services will be paying fully all the repatriation costs. We are fully committed to the safety of our clients and staff, and we will continue to uphold the highest standards in our operations and to ensure reliable service. We are served to serve. Yours truly, More Boys Munetsi. So More Boys are kuti iye vanonoka kureleasa this official statement nekuti family yanga ichiri kunida time to inform my next of kin ku Zimbabwe, and we also had strict instructions from the family not to post on social media. Vagona zvachose pamwe pacho tinoti zvinhu zvichangoitika vanhu vasati vatombo informewa kumusha, vanhu vanenge vangotanga your way. Pamwe pacho hama dzedu dzinotoita kuonera vanhu pamapicture kuti yezvo ko uyu asi mwana wepano here, saka aiwa vazvibata with the utmost professionalism. Guys, hapana munhu anoplana kuti nhasi ndiri kuda kuenda out there ndonoita accident. Zvinhu zvinongoitikawo ndosaka ichinzi accident. Netizens, they are feeling the pain yemhuri yashaikirwa uye vari kusapota zvakare More Boys munguva yakaoma kudai. Zvinorema guys, company ndeyako, ndiwo warepatriator, uri kubva kunonyaradza vanhu, next thing wakudzokera zvakare nemamwe mabodies zvoita kunge iwe ndiwe honzeri. Zvakaoma hazvo. Deepest condolences to the family. May the souls of the dearly departed rest in eternal peace. Tova iwewe mastritsi apo sesimeli vati ivo vato approachwa nefamily yanga ichiti ngatiitewo live ti expose zvinhu zvakaitika apa. But mamwe members of the family ndo vanga vaudza Mr. More Boys kuti ngatitangei tapedza nyaya yekudhila nema next of kin. Zvimwe zvacho guys, chero tiine hasha tichirwadziwa zvinoda kuti timboita breathe in, timborega zvinhu zviindike zvakanaka. Nyaya yekumanya kundoposta ku social media does more harm than good. Vati ivo vacharepatriata mabodies as a way yekusympathizawo nefamily. Pane vamwe vanga vatoti paitika chiitiko ichi vabva vamanya kuti veduwe Great Hope haina kuvapa service yakanaka. Takamboita video zvakare panapa richitaura zvaitaugwa netizens about Great Hope, but iye More Boys azodecide this time kupindura this netizen yange yanyora kuti ndiposterewo kana zvichiita. I know More Boys Munetsi achaiona. Ini nefamily yangu takapiwa a very bad service neGreat Hope pana baba vangu vakashaira kuPolokwane. He didn't have a police, so wani wedu ndiye akati ngatiite zveGreat Hope. Vakatichaja 21,000 from Polokwane to Masvingo. But zvinhu zvavo zvaive zvisina kurongeka. Driver was supposed kurara kuPolokwane
akati achasimuka early morning. Tikati okay, but akazosvika na 4 p.m. necoffin raive rakatsemuka kona yelead. Tikavafonera munetsa akati rafura, hanzi kambani yangu haigadzire makofini ifault yekufactory. Akatoti I'm a lawyer, so tsakai lawyer wenyuwo. Tikamuti it's not about having a lawyer or you being a lawyer, but tiri kuti tionesane. Akaramba, tikangoritora rakadaro. Tichisvika kumba, vange vasina stand iya inogara kofini, vange vasina chinodzikisa kofini mugomba. Kana katent zvako takabvunza driver kuti so ndo best service yenyu here. Akati chedu kutakura body, zvekuti inoiswa pai kana kuvigwa sei hazvisi zvedu. So nyaya iri pakuti ndo best service yavo here yavanogara otaura kuti we are saved to save, vachibata vanhu zvakadaro. So Mr. Moboys at this time vati ivo havasi kuzombo ti left or right. Vabva vanguya vakati you should just learn to say the truth at all times. Wakati threatena ndiwe uchiti uchaenda ku social media kunoti destroyer. You demanded money back and we are unfortunately explained to you kuti hatisi kukupai mari. Mukatarisisa box rakanga rine dent diki diki. When we buy mabox aya anoya akaputirwa nemamwe macard box, then rakavhurwa nemi makatarisa. The other challenge was Saturday, manufacturer wedu G&G anenge akavhara. I explained to them that we can schedule departure on Monday. Makabva maramba. I never at all threatened you. I simply said we can't give you half of the price. It will be a big loss. Regarding burial equipment EU, they were coming on an additional fee and my office explained to you mukati zviri kudhura. Tarisai box rikunzi rakatsemuka. It's really minor. Before we used it, it was opened in front of them. When you came back, some of your family members called. Vachitotenda kuti vakafamba zvakanaka. Munodiwo kutarisawo zvakanaka zvandakaita. We have posted many videos. My families achi appreciate wani. Nenyaya yekuti ndakaramba nerefund ye 50%. Makutanga kuposta nemaidzi. Aiwa guys, regaiwo kudaro. Paanobatsira nekugona hamutaure, asi panenge pangoita katanda muziso, aiwa mubva matotanga kutaura kuti chino nyaya yedu yatiri kungotaura ndeyekuti vanhu ingogara imajoina mapolicies kueliminate all these problems. Ndotaura ndakamira papiko ndatini tine diaspora cash funeral policy handitika yekuti kana ukawirwa netsaona unongopuwa mari yako. Wapuwa mari yako wodecide kuti uri kuda kuengeja Zororo Pumlani here, Great Hope here, kana kuti chi. Ndo zvatiri kungotaura. Tiri kuti isusu kana uine mari uri mambo unodecide kuti uri kuda kuzviisira body yako mutrailer here, wokweva wakananga kunze kwebhodha kana kuti uri kuda kuita zvekudii. Tichasiya link handiti vanhu ngavapinde mulinki umu vawane kubatsirika. Mupuwe ma 30,000 pounds atiri kutaura aya. Then you can navigate. Chiriwana iko zvino mhuri yashaikirwa nevana vatatu neshamwari vanga vachitobva kusame village koko kunoviga. Handiti pakudiwa zvakare dzimwe mari dzekuti vanhu vafambe. Ndo patinotaura kuti cash is king. Garai makarongeka. Tobva tamhanya kunyaya yedu yeDNC. Besides kuti bhazi rakanga richimhanya mumateru eLouis Richard nekuti ranga raka overloadewa, vanoziva zvemabhazi vari kuti mavhiri ayo anga asina kugadzigwa akaiswa panzvimbo sezvazvinofanira kuita. Vari kuti tsaona iyi yarwadza, asi ndiwo mumwe mukana wekudzidza kuitira mangwana. Vanoziva nezvemotikari uye vachairi, I'm sure looking at this picture you can see kuti vhiri iro ndiro honzeri. It is designed for trailers, not for steering wheel axle. Zviri pachena kuti aiwa pakaitika problemu. Looking closely at the tread patterns and size of the tire riri kumberi kwebhazi, unoona kuti the tire has deep block pattern treads designed for traction and load carrying, not smooth directional control. This kind of tread is typical for the drive or trailer axles, not for steering axles. Number 2, steering axle tires usually have ribbed treads patterns with straight grooves running around the circumference. This helps with the precise steering and water dispersion on the road. So it's clear kuti vhiri iro ndiro honzeri. Vakaisa taya rakagadzirirwa kutakura uremu ndokuisa kumberi, which is very wrong and unprofessional pakambani hombe seiyo. If these types of tires are placed on a steering axle, it can cause poor handling and even way increase the risk of blowout
and loss of control especially muma-highway. So pane vanga vatomboiburitsa Sadak father vachibva vatukwa zvisingaite, but varaise at this point uye vatukwa nevanhu vasina zivo. Guys, you have raised this point inoita kuti vanhu ngavadzidze kuti mavhiri haungotori mavhiri uchingoisa vhiri rengoro pabhasikoro. Ndo zvaitika apa pakashata. Manetizens ari kuzviramba vari kuti bamnini vhiri rinogona kungoshandiswa chero, but isusu kuti yes muri kuda kuwinza specialist point of view. The issue is not the tire. This is a 60 passenger seater bus, but it was overloaded by more than 31 extra passengers. Total was 91 passengers. Trailer wasn't proportional to the size of the bus, but the question is, from Eastern Cape to Limpopo, papas namaporisa here pa road. Guys, or it's an issue of kubadara mapurisa aya just to pass through. Simply, this bus was overloaded. From the official reports from the authorities at the accident scene, this must stop, but not easy because mapurisa ari kuda mare. Zimbabweans lack exposure, and namo yakaita kuti tifunge kuti kutambura or life yekutsindira ndiyo normal life. Tajaira life yekungo compromise chete. That tire harizi repa front. But because vanhu vajaira kushandisa ana museyamwa, they think it is the right tire. Yes, the bus was overloaded, but roadworthy, bus rakanga risiri roadworthy. So ndo nyaya yatinayo pano guys, kuti ameno isusu edu sekuti tiri kubhuka bhazi hatizotarisi edu size yamataya nekuti zviri kuita sei, but this is coming back to the company kuti vanofanira kutarisisa mavana makanika vavo and how did they get away with this, considering kuti haisi mota yako yekuti unogona kuchinjanisa mavhiri whichever way. Tiri kutarisa kuti this is a public transport inosenga makunun'unu maodza moyo avanhu. Zvakaoma hazvo guys, but anyway kune varasikirwa nehama dzavo tinongoti wanai kunyaradzwa panguva ino vasati vatora mapolicies. Ndo nguva yacho iyi. Link rimo mucomment section. Vane zvavanodawo kutaura zvakare comment section iri open.